anomhanyisawo kanzuru kana kanonoka kugadzira masuweji ndiani kana kuti kange ichitibikira mvura isina kuchena. Very tricky. Rega tikugamuchirei muchirongwa chedu Dzemunharaunda. Apo patinokurukura nhau dzezvinoitika mumagariro edu munharaunda dzakasiyana-siyana dzatigere. Ini zita rangu ndinonzi Cyclops. Ini ndinoitwa Munetsi. Munetsi unoona ndine zvazvichindishungurudza. Nezuro ndakaenda kuGlenview ndikati ndobata maoko. Ndakasvika ikoko ndasvika ndakuda kuti ndichibata vanhu maoko paipe. Zvikanzi amaya panapa paitesi apabatwe maoko. Ndikati togotadza kubata maoko seko isu tichiziva kuti kana munhu afa tinoratidza uchi ruremekedzo nokubata vanhu maoko setsika yedu. Zvikanzi aiwa munhu afa uyo afa nekorera. Saka ndazobatisisa kuti kana munhu achinge afa nekorera zviri kunzi kunhamo kwacho kubatwe maoko munhu esanesa maoko muhomwe. Hapana zve zvokuti anzi uda kukwazisa munhu vanhu esanongwangisa maoko muhomwe baba. Zvinozoita kuti tiri pafinas anditi pane madhara vanoremekedzwa maelders anditi iwe ungawaisa maoko muhomwe vakungosvikawo mirawo nematambudziko usina kana wamabata maoko. Kaucha yedu inozobvumirana nezvinhu zvakadaro. I think apa yanyaya yekuchengetedza utano. Yanyaya yekuti iwewe woita zvinhu zviri kuenderana nenguva. Nekuti unogona kukwazisa munhu mumwe anenge ari fit but ane masoja ari fit but korera yakatomuataka. Iwe ukangomukwazisa chete iwe ndiwe unotanga kuita sei kuenda. Unofunganira chiiko pamusoro pezvikuitika izvi? Ishi iri kundibata ona because yandirangaridza zvaitika mumazuva apfuura. Zvanga zvambotiperei but pangonzi korera apa yaita sekunge lupo yezvimwe zvinhu zvanga zvisaitike akakonzeresa kuti zviitike. Because ndikuona mavhendors ari kumhanyiswa toziva kuti pautano ndizvozvo because vanenge vakawaridza mavheji mustreet madomasi so maybe to avoid cholera kunonzi ngavambosuduruka tichengetedza utano tiite zvinhu zvinochengetedza utano hwedu. Achi ini pari kuzoita question yangu ndepekudai so hongu vemavheji vari kubviswa mustreet but kwava vemajini avo kuzi ndikuona vari kumhanyiswa futi andizoti korera yakupinda nemumajini futi here kana muhembe mumabhero mehameno unopaona sei? Very tricky. Nekuti I think zvagara zvazvirimo kubva nguva yaSmith. Waingonzwa chinzi pasine mutengesi kurova kuti mutengesi haana kutobvira adiwa kubva kare. Aiwa mutengesi aitaurwa panguva yaSmith asi iwo uri kutaurwa hazvi kunzi mavheni. Ainzi mutengesi vanhu vairuma vachifuridzira anditi nekuti kwaSmith vanenge varipo voya futi kumakomrade vachida kutengesa information kwete mutengesi vhenda. Aiwa asi tikatarisa kungoona kuti munguva yadarika zvinhu zvagara zvanga zviripo hazvo zvekuti vanga vada kutongobvisa mavhenda. ndikuona kunge futi vatora advantage yekuti kwane korera because mamhanyisirwo avari kuitwa mavhenda nevanhu vari kutengesa mabhero aya zvinoratidza kuti zvinhu zvekuti vatowana mukana. Maonero wangu anditi hatisi kuti tiri kutuka vakuru kana kuti tiri kuenda against action iripo but sevanhuwo ndofunga tine freedom yekunge tichikurukura maonero edu nekutsanangura zviripo. So chiri kunyanya kundibata ndechekuti isu tinonzwisisa kuti nyika yakaomerwa, nyika haina mari. So isusu takafunga kuti no ngatitsvage mabasa tingaite emaoko since maindustry mazhinji akaita sei akavhara. So vanhu ndipo vatanga zvekutengesa zvekucrossa mabhodha zvemabhero anditi mukunzwisisa kuti semukanzuro yekuti mhanyisa mutauni ndo semukanzuro yatiri kunosangana nayo kumaraini ichida mari dzemvura, mari dzemarentals, dzemabills avanenge vachichaja kwakatsekera kwekwe. Saka ipapo pari kundibata kuti semukanzuro yatidzinga mutauni but tiri kunosangana nayo kumaraini futi iri kuti bhadharai mvura. Vakabata mabhobojana vachitora kuti takutovhara mvura. Pamwe pavativharira mvura paya tinotora nguva tisina kuwana mari bhozi kushanda kwacho kunetsa andiona bhozi tinge tichimhanyiswa. Pamwe ndo zvobva zvakrieta futi chikorera kutora kuti nguva tisina kuva mari yavo
zvirikukonzeresa kuti vatadze kunge vane machemicals akanaka ekuti gadzirira mvura yakanaka. Ngavatisiye tishande kana tuone kuti zvinosvika papi. Chimwe chinoitika manje ndechekuti at times tikada kutarisa ma-TV ese toona kuti right pakuti mainvestor toda kuti auye munyika. Manje investor akasvika munyika ofamba mustreets apatsika domasi, apatsika onion, apatsika cabbage. Plus imwe issue manje hapana tikada kutaisa zvemainvestor izvozvo. Hapana kunyange tikanzi muchina wacho investor ada kuuya kuti arowe nemudumbu mnara nekorera. Nditoona kuti korera yatovharisa madhiri ese baba. Wati investor ngauya anzinda kuti orwa nemudumbu orutsa. Unonyeba kunyange tikanzi muchina. But ndine mamwe maonero anogona kuti siyane nemaonero apo. Because korera itogona ndi kublame mavendors anditi. But iwo uda kuti umbochera mvura kulocation kwedu. Woisiya maminutes iri mupaketi. Une zvainenge yaita pasi. Anditi. Hapana amaisa kanzuru kapo. Kana aka kanzuru neside row. Anditi. Right. But pangonzi korera haisimbonyatsotozikanwa kuti yabva nepapi. Otherwise yabva kukanzuru ikoko kubikwa mvura siri. But mavendors ndo akuona moto anditi. Right. Iri issue yema-investor. Inoratidza kuti pamwe investor ane pfungwa dzinenge dzangu anogona kutonakirwa nekuuya kuzoinvesta kunomboza nenge maZimbabweans industry yakavhara but vakamira they could manage to survive nezviripo. Magraduates akapinda mustreet akaita vending and they survived anditi. So investor anogona kuita pfungwa kuti kana vanhu ava vakararama zvakaoma what more tikavapa something, it means kuti vanhu ava vari innovative zvekuti vanokwanisa kucreata employment kana kuita kuti nyika irambe ichifambira mberi nebudiriro yayo kana vakambokwanisa kushanda vasina chinhu. But iwe chimbofungisisa kuti munhu anoenda kuchikoro for 4 years achiita engineering apedza obva uya pakuona pa4th otanga kutengesa airtime. Chimbofungisisa kuti takananga kupi senyika kuti waita 4 years iwewe uchiita engineering but at the end wakutengesa airtime. Izvo zvinondiradza hangu kuti maZimbabweans vanhu vakazvininipisa vanotya Mwari anditi. But muzvininipisa kwavo nekutya Mwari vari kuatakwa futi zvakadaro. Uyu engineer kana kuti graduate aona kuti mabasa hakuna accepta situation yakadaro anditi. Aenda futi mustreet kuti no, instead yekuti ndizvistress kuti ndorarama sei kana ndimboita set aside kuti ndine degree ndimbotanga kuchapura mafoni ndimbotanga kuita madhiri paZimex ndimbotanga kuita vending yangu but still zvakadaro ari kuuya kuzomhanyiswa futi. So hatizoti toita sei tiri kutsva kudumbu nekumusana so tangoto ticheme on behalf of vanhu vari munharaunda uye shungu ndedzekuti tinge tichionesana navo kuti iwo nhau yatiri kutaura vari kunyatsoionawo sei zvichida pamwe tiri kuresva matauriro nemaonero. Unoziva nezuro ndakanga ndiri mutaundi pane chakandibata chekuti of course mavenda ari kumhanyiswa but mutaundi imomo mune mashops arimo handikoni ndakaona tega richikandwa but rakandwa utso hwacho hwakapinda nemushopu harina kungoenda pamusika chete hwakabva wavharisa tauni yese handikoni. Saka ndichaziva kuti vakutageta mavenda here kana kuti nemashopu acho vakumatageta futi because ndakaona kuti mapurisa akukanda mategas tauni yese nyange uchizvifambirewo wakutorwa nemboma. Vakaoma zvaka zvandiburitsira imwe nyaya izvozvo because ezvinezvi kuri kunzi mushikashika ngauite sei ngauvhare zviri right but kwandiri zviri wrong futi because ndikaenda murengi inini ka ndinonzi bhadhara dhora ndikaenda kumushikashika kuri kuenderanawo nemari yandinowana since zvemunyika zvakaoma 50 cents ndo yandiri kukwanisa kuafoda. Ndaenda kumushikashika futi vari kumhanyiswa toita sei because like izvinezvi ukapinda mukombi yemushikashika vari kuuya vachirowa futi nemi vari mukombi wacho ondikuona. But kwada kuenda kurengi kwacho ka havasi kumboda kumonita kuti mota dzacho dziri murengi dziri kuita here 50 cents kana kuti vari kuita madhora ende ndisinganyatsoziva kuti mari chaiyo chaiyo yatinofanira kubhadhara nayo kombi imari ameno pamwe ndini ndisiri kunyatsoziva. Mari yemakombi inonetsa ngozi vamwe vane makombi akati nakei vakaita tumaservices twavo vakaita
unoona akuitawo dhola kozoitawo mamwe makombi pageto akanzi mapoto ndoanove vachicherawo ma50 cents andokuna. Saka ukada kutarisa nyaya iyi unoona kuti makombi acho mamwe asina mutero aya ndo ari kuuya achitora vanhu panzvimbo isina kufanira. Kana akutora ipapo anogona kungokubheura andokona. Saka zve zvakangonaka iwo kuti ubhadhara ko dhola uchiziva kuti life yako iri safe. Shamani. Azvona takuclasha ipapo. Because dhora rautaura iwoka nemari yandapiwa kubasa kwangu yetransport zvakatoita sei zvakasiyana. Transport allowance yangu inenge yacalculatewa ma50 cents nemungu andosvika mutauni ndonzi dhola anditi. So panondiomera inini ndoguma ndakuita sekuti ndakukumbira mari yetransport kumaraini ndiende kubasa yeti maybe kukambani ndakatoverengerwa yangu yakakwana yetransport iri pama50 cents ipapo. So vanhu vari kuomesereka. Wozina I remember ndina tsano yangu ine makombi but havaite makombi ekutakura paroad. Ndiye business ravo vane macompanies avainawo vanenge vachiita kutakura maworkers avo. But mumwe musi vakanzwa tsitsi vakati ndarwadziwa nemhomho yevanhu vanga vamirira mota dzema50 cents. So ndazvipira hangu kuti pandinosiya vashandi vangu mutauni ndakudzokera kumba makombi angu aite se atakure vanhu vema50 cents andikuona. So vakazvitraya kamwe chete kombi yavo yacho vayarova windscreen nemboma andikuona. Vakadzoka vandira tsano zvikanzi tsano ndaona kuti ashuwa tsitsi dzinotsitsira. Ini ndandisiri kuti ndiri kuda kuita mari nemakombi nemari yemushikashika but kungonzwirawo tsitsi because anozama kutsanangura kuti azoita mari zvaari akabva mukutambudzika. So paanoona pese munhu anotambudzika anoimagina madays ake azvakambooma. So ndiri kuti nyaya ika dai yagadziriswa. Kana vati mushikashika havadi ngavachigadzirisa kurengi kwacho kuti price bus fare kombi fare iwe affordable. So inyaya dzakawanda dzatinoda kuti tibate nekuti ukatarisa izvezvi ukapinda mushopu chinhu chine maprice 3. Pane price yeUS, pane price yekokeshi, pane price yebond. Tichada kuti titaure nemadhare edu tione kuti vari kuda kutigadzirira sei pamaprice ayo. Woziva uri kuda chingwa $15 cash, $20 ekokeshi andikuona dola kana iri US. Saka zvinhu zvakawanda zvatoda tikurukure. Inini pawataura paitaka kunditiomere mbichana because wataura zvevakuru tizikurova era wangu akusvikike zvimani aiwa kwekuya kusvikike but ipo pano ndo patinotaura tingoti ngatitaure dziri munharaunda medu imomo vachazviona because ipo pano pachitogona kuzotsvagwa futi because kana akuda vanokutsvaga. So but isu hatisi kutyvira chakaipa but kungokurukurawo shungu dzedu sevagari macitizens muZimbabwe. So ndangoti hurukuro yedu tichagumira pano asi tichada kusvika munharaunda tisangotaura isu tega maviews edu but tinge tichizokurukurawo nevanhu vachitaurawo maonero avo panyaya dzatambokurukura pazuva ranhasi. Ichokwadi. Saka pano ndo panoperera chirongwa chedu chana.